zita rangu nonzi mumwe ndogara kushamba kwatinobhindura. Tine motokari yakaita maninji kunokushamba kunoku. Motokari takapedzwa kuiona parodhi apa yaiswa parodhi kubva muna August. Nanhasi ichiripo. Takamboenda nevana vemudunhu pamotokari iyoyo takajunga nezvimuti. Asi motokari yaitaura makizi atoripo zvese nemabhati. Asi hatisi kuziva muridzi wemotokari iyoyo kuti ndeyani kunokushamba. Tisangana nezvitiko zvakadaro. Hatisi kuziva kuti zvinhu zvakaita sei muno mudunhu rinoshamba so. Dai mauya matibatsira motokari yabva pamugwagwa. Nekuti ichakonzeresa tsaona parodhi yeBhindura. Nekuti yaane nguva. Motokari yakataura kuti nini ndidzosere kwandakabva. Asi mukati macho mune jira rereswa riripo nemachira echinamato emaprofita. Zim Untold Stories. Nokuchingamidza mhuri yeZimbabwe pano paSlick Media TV. Nasi musi wa 22 February tashanya panzvimbo yemushamba umo muitika chishamiso chakachamadza vazhinji pamwe chete nekuvatyisa kune mota yakasiyiwa pasaidi pemigwagwa. Mota iyi haisi kuzivikanwa kunzi yakasiyiwa nani, asi guhwa riri kutenderera riri kuti mota iyi akaisiya anogona kunge ari matsotsi vakange vaba mota iyi ndobva vaitsveta pamugwagwa. Asi zvinonzi mukutsveta kwavakaita mota iyi mune chivanhu chavakasangana nacho. Mota iyi yakataura kuti aiwa ndisiyei ndaneta. Ngatipindei munyaya yedu tizvinzwire. Togara patinayo bati chikutinetsa isusuka tane nguva yakareba. Muridzi wemotikari haasi kukwanisa kuwanika. Motikari haisizikanwa kuti yakafei. Kana pane munhu arifungidzira kuti mota iyi ndeyake mbau yebhozi mangwana tichaitora mota iyi. Vanhu vari kusvika kubata mota yebhozi vari kuziva kuti iye muridzi wemota akaudzwa kunzi indaneta. Ari muridzi ndosa akatiza mota yake. Saka mbau yatore mota yake. Bhozi mushamba muno mipopa yedu kuti kupaka bhozi ndo pano kugara chete. Inini zita rangu ndoitwa Perfect Tawacha. Ndinogara kuHarare asi zviri kushandira kushamba pa10 of Bhindura ndopane safe station yatiri kushandira. Takanzoona mota iyi zvichinzi mota inotaura mushure mokunge bhozhongo rakafona panhamba dzinokumana kuti hatina pabasa pedu. Vakomana vapaya pabasa pedu vakauya svika ndobva vanoenda pamotikari ndobva vavhura madhoo vachivhara madhoo vachiedza kuti zvimwe mota ingataura mota haina kutaura vachibva vadzoka tikabvunza vakomana ishuwa kuti mota ikutaura zvakanzi hakuna chabuda mota isiri kutaura. Asi nerimwe rezuva pakaita vanhu vakafamba vachibva kuBhindura vachienda kumazoyo vakaona mota dzanga dziripo dzemushikashika. Pane vanhu varipo vachiti mota iri kutaura ndomanzwiro atakaita. Inini kutaura chokwadi handina kunzwa mota ichitaura. Takangofunga kuti zvinhu zvogona inyaya dzinenge dzichitaurwa. Saka safa chinogona chokwadi ndosaka pakaita vamwe vakaenda vachida kunzwisisa kuti ishuwa here kuti mota iri kutaura but mota haina kutaura. Inini kufunga kwangu ndakafunga kuti sezvo isusu vamwe vedu vakaenda vachida kuti sekutesta kunzwa kuti ishuwa here iri kutaura. Saka pamwe ndosaka isaura isina kutaura. Saka takati pamwe inyaya yekuti pamwe kuti munhu angona kuuya achida kuba kana chimwe chinhu pamotikari pamwe pairi kutaura ndopakapfungwa dzangu padzakasvikawo. Sekuziva kwangu mota inogona kunge yakusvika zvekuma3 months pandichitanga kuiona iripo. Pandakatanga kuiona ndakatofunga kuti imoto pamwe maybe yangofa ndobva yangosiyiwawo parodhi. Asi yakaita mazuva iripo ndobva ndazvinzwa kuti mota iri kutaura. Inini mafungiro andakaita nemaonero angu ndakafunga kuti pfungwa dzangu dzakafunga kuti mota inogona kunge yakabiwa. Mota yabiwa saka munhu akatadza kusvika nayo pamwe niye kuti yakataura. Pakurova vanhu iri mudai. Musadaro. Ndosaka tatouya mudara. Motikari kutaura iyi. Akusunyeba kana kuti sei mota yani zinenge 5 to 8 mota kana kana yakabiwa kana zvikuitika nguvai. Ndinoitwa Baba Alfred Rwanda. Tiri kuno kushamba kumastenzi kuGolden Heights. Tichitaura maringe nemotikari iri parodhi apa. Yaane nguva inenge yakatosiyiwa kuti hauzonyatsotarisa time chaiyo but inenge kupera kwaSeptember kana kuti kutanga kwaOctober ndobva yakasiyiwa ipapo. Takangoona yapo tikangofungira kuti semotikari yafa munhu achauya kuzoitora but up to now iripo. Pakuzongobudawo mashoko manje kuti inotaura but kugara kwese kwataita panapa hatina kumbvira taiona. But asamunda uri apo uri padhuze nepairiwa paya ndo pataitoswera nchirima ipapo
vanhu vaishuva vachitaura kuti motikari iri kutaura, vamwe vanotosvika vachibata vachiti taura iwe taura, but isusu hamana chata tambonzwa. Ndo patinotokwirira futi kana tichienda kulokesheni kuwadzanai. Hapana chine chekuita nekutaura chatachanzwa besides kuzonzwa vanhu vanenge vachitaura. Kozi ndakatanga kutozvinzwa tiri kuwadzanai. Tati toda kuburuka zvikanzi ndiri mune motikari inotaura. Toti ndikutonzwa nemi satomboziva kuti motikari inotaura. Ndo mazira atinoita nekugara tichingoona iripo vanhu vanenge vachingotaurawo zvavanotaura but tisati tainzwa ichitaura. Ini mafungiro angu andakazoita, pane vanhu vaishanda pabana apo vaita zvokorosa vaigara ipapapo. Paita sekuti pane aiuya kurara mumotikari imomo, maybe pamwe ndiye aipindura vanhu pavaibata motikari, saka kubva kuti motikari inotaura. Ndo mafungiro andakaita because izvezvi zvakaenda havasipo avo but vanga varipo time yacho iyo yekupisa kwese vazowanza mvura apa ndopavazoenda. Payakasara pekutanga mamune fuel pump yanga iri pasiti but akazoona isisimo yaakunze ende mukaitarisisa haisina manatsi ekuleft yakakumurwa. Unenge uchitarisa paone kuchingotarisa motikari ipfuura, handizivi kuti munhu aikumura zvekuda kunoshandisa kana kuti chii, hatisi kuziva. Handina mbofunga kuti maminimini nekuti vanhu vakawanda vaiuya achitoirwa, umwe achitoirova kuti taura kunzwi kutaura iwo achitoirwa pasina chaitika. Saka kuti uzoti pane maminimini maybe zvakuenderana nemunhu kuti anenge aine zvakaita sekuti azosangana nezvinotaura zvakadaro. Ndikangonzwa kuti kuZimbabwe kune mota irikutaura ukaibata inotaura yataura ndinosereka makanditora iri mota ichitaura handina kuiona sekangoona motikari iyoyo ziri kutishamisa zvekuti tanga tichinzwa semako motikari iri kutaura, motikari iri kutaura, asi takatozopesa taona kuti hai chinenge chikwadi nekuti motikari haigona kuita 3 or 4 months yakapaka paside payment, yakangogara isina chinobiwa, haibiwe vhiri, haibiwe chimwe chinhu, asi yakangopaka iripo tenopindura. Zvekuti takambozama kupindura but varingotaura same statement, motikari iri inofanira kunge yakabiwa kana kuti anofanira ane pakaita. Saka motikari kunzwa kwapedi mukati mevanhu vari kuti motikari yakangopakwa munhu wacho munhu aisiya, chikonzero ndechekuti iyo yakanga yakutaura kuti motikari yakaita. Saka motikari iripo yakangopaka zvireva kuti mota iyi dai imi mabhona mambonoikandawo kana kuti pane anenge akabirwa mota ambotarisawo number plate dzemotikari yacho, kungoti izvezvo handisi kudziziva namba dai ndakadzitora ndakuzita. Saka munokwanisa kuti ingotikandawo pamwe anogona kuti kana achiziva namba idzodzo dzemotikari anogona kuuya pamotikari iyo iri patenopindura wosikuitarirawo namba idzi uona kuti motikari inogona kunge iri yake munhu uye kana aine zvaakaitawo sevanhu kana achikabirwa kana kuti adini anogona kuotarira oiona payakapanga zvimwe anogona kutora motikari yake akaiva. Ndomafungiro atakuita parizvo kuti yakangopaka yani nguva yakareba. Dai kwanga kunzi motikari iyi nekuti ini ndinoziva kuti ndikatora motikari yangu izvezvi ndikangoipaka paside apa ikagara 3-4 days just ndogona kuwana ibiwa vhiri, asi iyoyo haibiwi. Ziva kuti chokwadi pane zviripo zvakaitika. Saka ayo zvirikusiya kwamuri kuti mumbonotikandirawo mukati memhuri yeZimbabwe igone kuziva kuti kune motikari yakadai iri pashamba. Ndoitwa Kundai George Masiwa, ndine makore ekuberekwa 22, ndigara muno muShamva Golden Heights Town Center. Tiri pakutaura nhau dzemotikari yaane nguva ichionekwa iri murodhi. Mota iyi yakangoonekwa iripo, haina kuonekwa kunzi yakasiwa nani. Vanhu hobho vakatraya kuongorora, mapurisa chaivo akatombotraya kuuya kuti vaitore. Panguva yavakada kutora topa kuti vaizvuve, kwabva kwabuda voice mumota richiti aiwa ndimbondisiyai ndaumbozorora. Ndokusiya kwavakaita mapurisa kuzvitenda kuti zvinhu kutoitika nekuda kwekutoti mota yake iyoyo polisi yaifanira kunge yakaitora mota iyo yakaisa kukamba so that varidzi vayo vaizouya kana yange yakabiwa vaizokwanisa kuiwana kupolisi, asi kutoramba itoripo paya kutoratidza kuti hapana ati akwanisa kuti asei kuibvisa pairi nekuda kwekuti yakada kubviswa pairi iri kubva yati chimbondisiya ida kumbozorora.